kuti akapa mimba mwana wangu. Apa mimba mwana wangu kwa kuchiramba kumtora. Okay. Saka pamudada mutori kana kuti nyatsotaura tibva tanyazoziva kuti rakada kumupira nyaya yachoni chemo chamuri kuda kudai rigadzirisi. Ini chatiri kuda kuti tinzwisisane padare panapa kuti ari kuda zvokuita sei. Kana asiri kukwanisa ondibhadhara damage yacho. Murikuzvinzwa asadziva zvekutaura verume varikuti vakamitisa mwana wavo odigadzikwa. Okay. Varikuti makamitisa mwana wavo saka vauya pamberi pedare vaida kunzwa kuti makamira sei pamusoro penyaya iyi. Munomuziva here mwana wacho anonzi Susan? Pamusoro idari nemunamama kana Susan zita rakanyorwa pahandisi. Zita rangu chero chairo ndinzi Edison. Ndaona apo pakanyorwa paSamuel kukanzi Edward. Izvozvo asi ndiwe zvako tongobvunza kuti ningirikini Susan unomuziva here zvezita tokura watakanganisa iyo zvazvikata senyaya kufamba zvekutadza kunyorwa kwezita. But ubvunza kuti mwana ari kutaurwa nezvake unomuziva anonzi Susan ari kutaurwa nababa Kudzai ndomuziva. Ndo pane nyaya ipapo. Saka uri kunzi wakamitisa. Saka ndokuti nenhumbu yawakaisa pamwana chiti pazita rako chairo kuitira kuti pamapepa akunyorwa kana Edison Gadzikwa. Edison Gadzikwa. Edison pakanzi Edmond. Okay. Anzi wakababa anonzi Edison. Makuzwa mkwashenya anonzi Edison. Saka tangoti tisingade kutenderera tezvarada pfuma pamwana wakaita sei wamakamitisa ndonyaya iripo. Kana imimi mazobhadhira pfuma kana mavamati aiva ndakubva takura mwana wenyu akakura sei? Mwana wenyu akura sei? 20 years. Akura. Saka ndonyaya iripo akura. Pamusoro idari musikana uyu ndakasangana naye Mubhawa. Ndasangana naye Mubhawa takabva tawirirana mushe tamupa mari yake. Aiwa zvekubhawa kunoka zvikashandi isasi yokuti maenda ezilonga wangorara naye ukarara naye kupi kana kupi kana wakarara naye makambobhadharana pari kana zvapa mambo mandichiwana hatina kuti chi kubhawa itozati hede yekubhawa ndiyamnemufirirana makagara paipe kuti wakasoti haihurira ndakakecha unogara pamaita zvekubhadharana manje kwamambo hakuna izvozvo yatsika dobe yatonwa wozi kwamambo wangobvunga chete kuti wakadanana naye amboti nemutemo uripo wakutotaura kuti wakatongodanana nemunhu kana 90 days muchitogara mese ato mukadzi wako but kunoku kutongorara nemunhu inotova mhosva. Saka kurati baba vari kukwirira munhu wakaona kubhawa wangosangana naye kahwani zvangobvarana. Pamusoro idari musikana uyu kumutrasta chekuti nhumbu yangu isusu hatisi kukuyo panapa nyaya vari kudingirirwa baba zvemwana uchazoona kurara kwawakaenda nako kwawakangoita nayeko ndokwawasangana nako. Izvi zvemwana munozoenda kudienei kana nguva yasvika but pari zvino ngorara naye kwawakaita wozi pamwe ndokuti vanhu musaite chihuri mazuva anoteera nokuti mune makuziva kuti wakamurara nemwana wevanhu vakanga varamba mhanya kwamambo wakutobvisiswa mombe 5 kana 10
zvisinei baba mukwacho nyahasi kuramba kuti akarara nemwana wenyu aripo here mwana wacho ndokuti mwana hani takasangana Mubhawa mukomana uyu ndakatanga muza achiya neshamwari nemukomana wesister yangu aishanda mushopi yavachikwama ndopa ndakatanga umuzi wavo pataura nyaya yake chichibva tatowirirana zvakanaka navo zvakutora zvokuti akanipa mari zvinamwa ndizviziva takatowirirana achitombudza kuti nzvoinini chero ukaita nhumbu handina kana basa nazvo handitadze kuteka responsibility kozi ndinoshanda and ndinotokutora then pandakazoita nhumbu ndiyakatoya kuti nepregnant test yacho ndikatotesta ndikaona kuti tine nhumbu zveshuwa ndinaye then bvati mwana iye ndiri kutomuda akatondibvunza kuti saka mwana anozvarwa rini ndikamudza kuti izvezvi tiri muna June saka tinoverenga chibva kuti May takatanga kusangana muna musi wa 28 May ndikati tanga kuverenga madhezi atikasanganisa kana kuti mwana anozvarwa muna February akatonditi saka rega ndiende kuti dzokere kumba ndinogadzirisa nyaya dzangu ndoita sei ndozodzoka ndichidenda mhosva yangu kubva kwenyu ndokutora then basi tangondiza kuti hei inini ndine mukadzi akutozomudza nekuti angaona kuti ndaita pamuviri ina amwe ndaita basa nazvo bva ndandane consent nenyaya ichi nekuti ndine nhumbu alright zvisinei sezvanataurai mambo achazotaura zvavo zvamuri kuda pamukwasha wenyu pamukwasha uyu damage ye 2,500 US. 2,500 iri wari padare chwani bve mango chakira kuti zvakamira so atipa 2,500 US yacho ozokwanisa kutenga zvipfeko zvemwana wake. ukuzvinzwa akamukwasha zvekutaura tezvara wako hani ndikuda 2,500 damage pamusoro idare zvekutaura musikana uyu dandiri mucheche ndakauya nepregnant test musikana che akakwana che aitonditi handei kumba kwedu handei musikana uyu zvakaitika musikana ndine mameseji andinawo akanyorwa nababa zvese naamai mameseji acho ndinawo kana mameseji acho ari pana mameseji ndikutoona asitatarisana nenyaya esitokuvunza kuti pataurwa nababa pekunzi 2,500 nokuti mameseji aona kuverengo mameseji hatazivi kavapfuma ininika izvozvo handizvikwanisi inini kwandotoshanda chaiko mari inototaura shamwari saka vota munongogona kumitiswa nevanhu nekuti kana maishandisa protection ndishandisa protection nayo musikana udiyangani ari munhu chaichaika andaimbozia kuti ari mameseji akuverengwa yakati musikana uyu zviri kunzipa akamwa poison musikana yakamwa poison handi munhu vari kuverenga musikana yakamwa poison saka handisitoziva kuti nhumbu yacho iripo here aiwa isusu tati hatichatonga zvenhumbu tati zvenhumbu zvinozonekwa muna February ese dzautonga kurara kwawakaita naye ndokwati kutonga zvezvinyika vosiya pasaidi iwonewa kwari munhu akangwara mwari ati aiwa makaininika handina musikana akarariwa proof iripo akawanda musikana zvese zvautaura hatisi kuramba
kuti akararwa navanhu vangani Ndatomuketa babake vakatotiti zvona hanzi babake. imondinzwoga tispendera vatopesi vakakwira baba isusu zvese zvautaura hatisi kuramba wapanzisa izvozvo tazidzwa kuti akarara nevanhu vakawanda baba vachino vari kuzvinzwa kuti pane vamwe vakarara nani bari pari zvino vakafesana newe wabvuma pamberi pedare kuti wakarara nemwana wavo izvi zvevanhu vakawanda izvo baba vachino vazvinzwa vachamhangarira ivavo bari pari zvino vambomhangarira iwewe But avari kundi ndakauya kupatara ini musikana ari kunyepa ndakauya kupatara kupiwo ndakabona ndati kupatara musikana uyu kuchipatara kwavo titini ndakauya nehama dzetona handinambobvira gadzonga anombobvira auya kupatara but zvakutaura izvi aiwa isusu zvekuchipatara hako handinei nazvo wapanzo iwo wabvuma mhosva yako kudhara yokuti wakarara naye ndobvatakuti tezvara vari kuti vanoda 2500 iwo paunofanira kuchitarisana ne2500 zvimwe zvese zvosiyana nazvo noti isusu tikuti mhosva yako yawakaita ndeyekurara nemwana wevanhu kunyange makabhadharana but mazvo yapamberi pamama unotova mhosva kurara nemwana wemunhu wausina kubvisiva ndo zvawatarisana nazvo izvi zvokuzotakarara nani zvatinei nazvo izvo baba vachona vari kuzvinzwa kana vachabvunza mwana wavo ivo yako ndo yatiri kutarisana nayo kana uri kutochema wotochema because hapana kuti kunyange ukataura kuti hatisi kutozoti hauchabhadhara wakutobhadhara asi taada kuti wochichema pa2500 yavari kutaura uchitaura kuti hai nini at least because kwauri kuti kubasa kwaunoshanda hakuna kana tinongonyora vatsapa hamoti vari muno here munomubhindura mavanoshanda tokwaudza kuti tine munhu ari paningirikini ari pabasa penyu akadai tiri kundomubatire mari dzakati pava paningirikini izvo zvanomata hazvina kana problem asi tikuti utarisane nenyaya yako tikuda kuti muyananisi because chazoshamisa kana mwana wepamwe anenge ari mwana wako iwe wambotaura zvakadaro ukama hwakona nanitezvara unozomira papi nemwana wacho achazobuda ipapo waone ure chinonakidza asi kana chadai manje ndo pachakaipa kuramba hangu kuti kana pe mwana wedu ndochengi tezvaro ngasvike mangwana tafunga kuti achachema pa2500 ndo yataifunga kuti uchachema pamberi pamama but taona kuti hausudaro kuchema hatingakumanikidza saka zvisinei mambo mukwasha haasi kuchema hake pa2500 yataurwa natezvara chaarimbochema chete ndichongoti mwana kana ari wake achaita sei achachengeta saka takuzokumbirawo kuti kune mitezvara kana nemukwasha kana mwana achizenga abuda munoita kuti muende kupi kudna sezvo ataura kuti haasi kunyatso akazoona asiri mwana wake ane kodzero yekudzoka futi kuti unokwa mambo achinotaura kuti mambo zvandaimbotaura musi uya hazvisirizo zvakaita sei zvakabuda musarudzi eitozotangirawo futi papi ipapo saka mambo ndofunga inyaya yakazvitonga zvaye mukomana hanga akapedzera dare nguva ari kubvuma mhosva yake yekuti akarara nemwana uyu asi tezvara hamungokwanisawo kudzora mbichana naisha azani episode unoshanda kuti zvakatonyorwa ipapo kusiko kwatoshanda amene kuti akaudzwa nani kwandinoshanda Fred ndo ashandi ane kunokuzozva kuti ashandi vakwenyu vakati yakwedu kuna mambo vanototaura kuti kubva kuashandi saka woda kuti vekisa wakamadamisira saka mambo iyi nyaya yapere zvakungoda kuti mochitsiura nekupa judgment yatitaaa
nditowawirira nazvo zvishanda kuti mari yacho yachadyiwa navatezvo rako 2.5 unokwanisa kubhadhara ende ndambunzwa kuti mari yacho ine handigoni pedha rebeka mani ndiyo yashandi inobhadhara vananyisa ende kana ita every year inotoya kudzimba kuti madzimambo yese inouya ichiita zvaanokwanisa kumadzimambo ingazosheya kupa mari yake yotambira youya upaine chikafu ichadza kuashandira saka endiri kukumbirisa kuti kana wabvumirana nazvo iwe kuti 2.5 muchitinyorera nachi hau uchabhadhara sei pakusore mambo inini apa tichine loni yandikutobatira aiwa roni urikuvaka roni ndeyako yekuvaka iya ongati uri paroni ndichiri kubatirwa roni unonyengerera vana ivavo kunyenga vanoti mari unayo bewanzikumbira wangu wakumbira kuti baba mari yawandisa ndidzikisireyo zvino kana usina kukumbira zvinoti mari yacho unayo nekuti handingakukumbirire kaina kuti chamunotonga dare chete ipapo mambo chikumbiro changu ndechekutoti ndaitomumbira kuti baba mambo tidzikisei matopedza nyaya anoda kupuhwa mazuva ake kuti totarisira kuti achauya musi waanozouya ndo patinozoona kuti tomukumbirira sei taona kuti ari serious sei musi wa26 August patine rimwe dare zvauchaya nazvo musi wa26 tezvavako pano achitambira tovatatase takuchikukumbirira taona kuti haazoshuwa uyu munhu anenge ari kunzwisisa then musi wa26 woya ne-first payment yacho yepa 2.5 tofunga yapera iyamsaini sa 26 so 26 August tamna August za 26 August enoya ne first payment yako yayisaino yenyapere